Sengizo Chabangu anozikanwa nyika yese kuti mutengesi. Vanhu vanoziva mascandals akaita ma2023 right now oramba achiwedzera kuradzisa vagari venyika yeZimbabwe apo paanouya achitaura mashoko eGNU achitaura mashoko ekuti aiwa iye anoda kupusha kuti vasuspende ma-elections. Sarabira mashoko atona kuti aiwa anouya achiruma achifuridzira panhau yekususpendwa kwema2028 polls kuti bosubscribe olaika but now on the bell yako yesterday takaona aiwa ma-headlines aibuda the Standard newspaper tiona Sengizo Chabangu achipindira panhau aiwa dzekuti opposition nawo yakuda kufinaliza issue aiwa yekusekiwa 2030 vision yemutungamiri wenyika. Panapa tinoona Sengizo Chabangu anouya achiresponda achiti I want to respond to rumors that I approached ZANU-PF and proposed for a GNU. While it is healthy in a democratic society to regularly hold elections and change leadership, it's also imperative to have a constant development trajectory, especially in a developing nation like ours. Domashwanta Bona Sengizo Chabangu panguva ino atona kuti this guy aliansotaza kuti is a threat. Mukaona ma-hospitals ayo ari in a dilapidated stage, mukaona vana vechikoro vari kuenda ma-school dropouts, mukaona ma-roads amuri kuona right now ane ma-potholes, panapa zvinyatsikuonekwa kunzi this is the result of Sengizo Chabangu just because akanyatsokumbisa cream yanga iswa nevanhu na2023 vanhu vavhotera ma-legislators avo kuti aiwa ndo ma-leaders edu atinoda kuti aiwa vatitungamire vatransforma our own country. But right now toona Sengizo Chabangu achinoti zvese zvinenge zvichiitwa nema-citizens anosvika achindotema zvake uye achiisa zvinodwa ne13 panguva ino people they are really seeing kuti this guy aiwa kana achizova zvachazosangana nazvo muupenyu hwake kuchatevera vanhu ndo vachazonyanya kusosoniwa neupenyu. Mashoko atona kuti right now people do not give comments pama-issues anotaurwa naSengizo Chabangu kana ari ma-issues anenge achitaura ekuti aiwa is patriotic ada kusekiwa the 2030 plan yemutungamiri wenyika. Mashoko atokona people right now vanongoti aiwa ngativzisiye zviende isu hatina mapowers. Mina comment section medu mudzimafunguro aim kuti kudi pamusoro pechiitiko ichi. Mina comment section medu musanosubscribe walaika turn on the bell icon.